Unoke nisi. Unoka mumba maisha mwanangu. Kana ruma. Haina kana follow. Hayo ruma nenzala chiwa. Sina tulise. Kwenda. Wao zongoromba mangu kana wao zikaze. Chiko hiki. Chibi. Ichozi. Ichozi. Oswe mapoto era. Izi. Zibi. Izi. Yoro di kitchen ndio kitchen fitted yangu. Haina basa iwe. Unoza pale mfana anongi patili maguranyanga akaipa Patrick maguranyanga. Yes. Uyu akaita si mpane. Akanisutira zemdeni mangu. Ya. Zvakanaka. Saurodi Kwede zvake zimatokonyonyese. Marabha wada kunetsa imanjwa. Ndimfonere manje bachi. Usadonetsa neni. Mirani ndimfonere. Kuroti anogona kugadzira zvekuti akwanisa kumucha kwangu kaini. Kaka, ndakandigadzira zemba mangu mandakawakirwa nyowani yeye. Ndakamuona kawo. Ndakafoti kumwa menu watora kana kuti. Aiwa. Germany kaini. Aiwa. Mirani ndimfonere. Ndimfonere. Oh yeah. Ngomfana wacho ndowechidiki kawo. Oma. Wakadii mkomana. Ndauya naye kasi. Ya. Danzo kuti ndone mabasa akanyanya wakaitira mkomana uyu. Isabadindara ndo basa redu iro. Saka unoti zvamsasei, ngoti kuda kuritaya this year. Basa rangu reusister. Alright. Sister. Unokenda leo. Auzendirire Basa upasta. Ndiro rero pasta ere. Aiwa hapana kushata mdara. Isusu mdara. Tinogadzira. Ndizo mafitted kitchen. Zvakanyanyisa zveunyanzvi. Zvokuti mafitted kitchens tinosota. Ma-BIC wardrobes mawardrobes. Vanozongotiwo ma-BIC vachireva kuti built-in cupboards. Ndipo vanozoti BIC saka vanhu vanogona kutadza kuti chii but ndinosota. Even chero mutoilet chaimo munoiswa mafitted imomo. Mafitted kuti mutoilet? Arimo ma-cupboards anoiswa mutoilet. Ndoda kuti viitwe. Ndinosota. Saka ino zvandoita mudara. Azvinetsi. I can come up with a design. Alright. Ndakaenda pamba penyu ndakatora ma-measurements anditi I can design your house. Alright. And then Mdara, this is the design that I come up with and it. Mdara, this is the design that I come up with and it. Alright. That cost material cost yakawanda say. This is the material cost yakawanda. Yeah. Indogona kukucharge Mdara. Iyo 30% material cost. Oh. Can I mean material cost in $100? That is 30% of $100 imari Mdara. $30. Ndo yangu yandoda iyoyo. So ndokuzoti 30 material cost ndo mari yangu ndokudesign rai. Imimi zvamunozoita manje. You can give me installment ndiyo. Amubhadhare mari yacho yese kawai. Kwete ma-instruments ka. Aiwa kwete ma-installment. Ndo munondipa mari nongoenderana nekuti ndikwanisa kungoita sei kutenga material shit. Kana ndapedza basa rangu ndo pamunozondipa balance yangu. Inini balance yangu I need it after matosaina kuti zvangu zvaita izvi. Aiwa, unoda ukatibuza kudhara mani. Ndofunga mukomana wamuona. Osaka unonzani? Ndinonzi Patrick Maguranyanga. Patrick Maguranyanga. Aiwa ndizozo. Saka ngatimuperekete ka. Aiwa ufamba zvakanaka ndokumanya ndara ndine phone yandisina kutoanza ipapa ndisinofuti nhamba dzako futi chienda ndiwe ndichitaura. Aiwa pakanaka. Patrick Maguranyanga.